Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Pachinjava Panganai by birth achinyomba job sikhala na Mai Tit pachirungu zvinonzi killing two birds with one stone because anyora kuti iye pa Facebook pake sometimes kupinda mujeri is good, job sikhala atopera Dumbu apera Dumbu ndozvatarwa nani na Pachinjava, of which musakanganwa kuti munhu akapinda mujeri zvinezvi ndi Mai Tit, saka ari kurova kwese nekwese. Asi Tom Jones azouya akamunyomba akamutuka akadedzera kuti shure inenge mabhatani sehopo kwasara iwe kuti upinde mujeri. Nevazukuru vambuya neanda vakapindira. Mumwe munhu akati seka urema wafa iwe uchaendako unoperei zvawatopera uri kunze. Mumwe munhu akati rest in peace kuna Mai Java zvamakatisira pano zvakaoma. Mumwe munhu akati hazvisekwe izvi. Mumwe munhu akati today is job sikhala, tomorrow is you Pachinjava, mark my words. Mumwe munhu akati remember story of Joseph in the Bible, from jail to prime minister, so it's his story and he is sticking to it. Mumwe munhu akati mazuvano ako nyarara ave paedyo. Mumwe munhu akati hakuna muprofeti akadai. Mumwe munhu akati zvichikonzerwa newe wakamuti I bless your marriage, vachireva Mai Tit. Mumwe munhu akati Mai Tit vanobuda dzungu rapera. Mumwe munhu akati you are next. Mumwe munhu akati what a tasteless joke nxa unopenga. Mumwe munhu akati this is so insensitive. Mumwe munhu akati this is ill thinking. Mumwe munhu akabva ati zvabvepi izvi, seka urema wafa, never say never, tomorrow might be you. Mumwe munhu akauya akati but prophet, sometimes these people need your prayers as a prophet of God only to realize you are making fun out of their pity situation. Mumwe munhu akati how do you think they will feel about it? Mumwe munhu akati mazuva ako ekutonhodzwa sachauruka aswedera. Mumwe munhu akati uchaunyana sebepa riri pamoto wosungwa. Mumwe munhu akati uri benzi renyika iwe. Mumwe munhu akati this guy is mentally unstable. Mumwe munhu akati I feel pity for those who think you are a real prophet. Mumwe munhu akati sure Java iwe uchapinda mumoto usingaperi. Mumwe munhu akati a president of today can be a prison of tomorrow. Mumwe munhu akati this is how men of God consider situation for others. Mumwe munhu akati chawana hama hachisekwe. Mumwe munhu akati waremerwa nachivayo akatenga jeti. So ndoni yanga tauya nayo Pachinjava achinyomba Mai Tit achinyomba na job sikhala, asi aita yainonzi killing two birds with one stone because munhu akasungwa izvezvi ndi Mai Tit. Saka it shows a lot. Musakanganwa kuti na Mai Tit vaimbotukana vaimbonyombana, so of which saka ari kutofara panga naye. Saka vamwe vanhu vadedzera kuti uri muprofeti akaita sei. Vamwe vanhu vari kusungwa vanhu vachida kuti ivo vanamatire Mwari, vanhu achiti namatira vanhu ava ivo uri kutovaseka, uri kuvanyomba. Vamwe vanhu vadedzera kuti nguva yako iri kusvika, tiri kubheja, muri kuba mari, muri kuba gold. Saka I don't know guys kuti munoti kudi. Please comment down below mutiudzewo kuti which one is which, because apatuka vanhu vaviri at the same time. Ataura nezvaMai Tit, haana kutaura zita asi kutaura kwaita ati kana uchapindawo mujeri. Saka ndonyaya yacho iyoyo. Hanzi sometimes kupinda mujeri kunobetsera, wapera zidumu.